ndosayenda mama kana vakati vaenzi vasatambura ndichiri kuzorera ndichava futi nerimwe bhiro but rayasiri madhabhuru because hii standard double enda kuya nemaqueen kana ndakuzodzoka next time ndongosimudza bhiro remaqueen indotorawo 4 yotora 6 so that because normally ipo ndakufamba kana machira because machira acho vanhu vairi kuita namachira kuti ndiri nanajira nanajira sendisingati zvokunetsa navanhu sikaizvizvi zvandichafambi namachira okay. So do you remember guys who said in bed wambi yangu andira chiyo atitema kuti pangu akatovata ndovatomuka vakatoitawo stondido dzavo apa mamwe vamuka izvizvi vambomusiya akavata iro igumbezi nyowani iro mukona bhindo rangu iro randakarinenge navatitema kuti pandirimwe rangu iro then panapa ndamuka mai manje chibvuyai apa asi andawadzira ndikandikuona kuti zvingawadzika sei guys for people andava mapilo guys my no pillows saka iri ndo rimwe iri asi ndoda kumanyanikei achiri kunyowana akazvinzo saka ndoda kumanisa pashi iri kipandodzoka next time rinenge richibenefitawo somebody ichi ndichekuti mino saka ndikuwatawo nacho chegaya ipapo isazonezi saka zvina namashitsa sata tombosvikako guys 1 step at a time. Inozode wabhini rangu ndofana kuchadzisa saka last time ndakamboda kutora video muno mamakazira vanhu vamwe vari apa vamwe andi munoona amazibhokisi ari apa matawala itsai then ndikangokutadza ii zvaningira amene machatokuradzira kana apizwa saka apa sezvo musati maane zvekuti mashitsi wati kungodai asi patosvika December ndaziva kuti rumi dzinedzine dzachinja that much I know because iri rinoda kugadzirwa navazvou kana vazouya not nesu zatiri gwenyi hamwe zviona zatinene vatigoguvana zvakangonaka kuitira kuti ini vanhu vanenge vachigara machika ini hamundi ndakanyarira ndichiona handikuda zvinondinetse hini iri ranga richiri kunhutumachi asi ichi chakandinakira chitange chipetisipo mati ichi handimunozviona saka ndosandi kuti ndaichozidziva kuti akaita madoko kunyanya kusova kuti vanhu vakawanda then pamubhedha hakwani amapabata ndozidziva kuti apa hatokwani andoda kuya nawo next ndo akareba saka sezvo ndiri munhu unoitawo bhizinesi namachira ndikati gamboblesa vana maisheroni namachira ndakadzidza zvakawanda last time client yangu yakatenga machira iyai machira zvaakatokosha gaita sei ndinde nawo handina pilo chuzi rangu iri ndo randakaita pilo madeko ndakangodaiwo guys pakaipa unoita sei iwe uchida kuti une emergency handinozviona ndoyanga iri pilo yangu iyi. So this is my bird. Saka ndabva kuHarare ndosiya ndotochengeta zvipepa zvacho ndosiya ndamaisa muchipepa zvaita zvangu izvi saka ndiwadzire vatete vangu ndinobuda sei iri rakanaka iri washaindiseka chanzi kuita sefulegi yekuBotswana vanhu vamwe aimozvionawo vamwe vanongotaura zvavanongotaura zvotaurwa izvozvo kuti nijira kuita sefulegi yekuBotswana ijira yekuBotswana iri vakadhara vamuona mubhedha uya kuti wobenefita so zvokumanya handingazviona uzviona
amazvona manyu bedzi yakwambuya yamaiti ngaibude inobuda endepi ko zvinoitotozva kuti vana tete vakauya pamubhedha. Then this made this iri ndopanowanzouyawo maimedzikani kaya navo vasinawo murume wavo odai unekeziko baba sorry bangoita example handi munozviona ando wangu ini machira aya iwaya odai nakati zvinoitika ndezvekuti momzi munovaziva imi lokudza mapane foni ndaseva siyakona ndokudza kuti aiwa iwe machira aya vanyaniki chandiyozanda ndakazviitira ndekuti vanhu vakanyatsa kuwanda chaiko chaiko unotobva machira hapani ndakazviona last time saka ndezvazvo zvakaita kudai but vacharibvisa rikemetisi ndada kuti murione iri jira racho ndomamwe achona saka apa pavachabvisa porohwa nemhepo vanhu vawana kufamba then manhero kozodi powadzirwa ndada ngokuti isemple. So then DSTV vakumusha zvikonitambura zvirapo saka nangosiya decoder because vaita hanzi roda kuti kunozvita sei kuri open yekuti rigotanga kusubscribeka sai nangu ndakati azi better ngoita DS because vamwe vaita hanzi open view what sai ndakati tikazenda kumusha kukati kwa big brother some of us tinofanira mabig brother saka tinozvionera pai big brother yeyo nenews saka ndakati ndinosubscribe zvangu dishi rachona. So this is the DSTV that kana tikauti kachingirira saka taingotenga chisakumba saka this is the benefit of project yavo DSTV takatitengera pamabhozi pane vanhu vaitenga tiri kwarare ndisingachauyi kumusha mazuva aya saka naingosvika ndodi ndotambira ndotodi ndopa vanhu zvinhu asi ndatopedza vanhu vacho vamwe vanhu ndichatozongotochingirira ndidzokere papapapa ndivape asi paweekend before tauya kuno pana vanhu vatakatopa nelast week pana vanhu vatakapa. So some of the benefits in the eye magumbezi as part of the project magumbezi it was just a blessing for me na masofa ne TV is for me neimwe fridge yakareba for me ivo vakungopesa zvinhu zvavo izvo vanenge vachipesa izvo nekubhadhara kwanenge vachama transport nekudi ndozvezvimwe zvinhu izvozvo. I think nesimende chauya kuti vakwanise kuti vapese mabwara parohwe nesimende yose as part of the benefits of the farm products avo ivo hamunozviona aiwa takamiranira vanhu vajehovha masimba yakuti auye parapesoti isi harisimudzikirirwani mariona anorema saka ni ndakati ndinotodii saka nebhatiri rechi ramasolar 5 kV it's the benefit from mashemarenzi muchariona rauya hamunozviona harisengekiti saka tatikangotongorisa murori yachahaya takuya nemasofa netv neimwe firiji upright nemaindiseka kuti iwe ungatenga dhipi sei vanhu vakandiseka kusvika ndaita shungu yekutsvaga imwe blessing asi makatogona taiisa paimaapples hamunozviona taimacarrots nechichichichi saka changosaka 1 zvouya. So this is pretty much it. Then aya ndo maslight achapinda pamapo zvinhu zvacho here sazvana order munomizvozvo ichi chindechedishi ichi chamukona chimwe chacho chiri mubhegi mangu amusabisembeza. Then aya atingire kambokuradza 15 zero manheru ndo akareba saka iyo box taitofamba takabatsirana saka guys for the people iwaya is part of anodhura zvavo mazoni iwaya is part of the profits avo ekumafarm products saka nangoti nditaure vanhu vave vaibvunza kuti nhani ticheloni tavapapi neprogress for the meantime progress yedu yekumaprojects emafarm products takabuda matower lights aya ndo achava benefita zvekutodiro apo anonyatsositolawo zvakanaka saka I think ndizvozvo guys for the people for the meantime kana pakaita futi imwe ndinongokuudzai selling yese yakapera
asi ndonasa kuti izvi zvewaiti izvi ndo zvakandoshuta shuta izvi, but it's okay. But yakapera corridor yanga isina yakazoiswa handi kugodhi kwacho muno mamashota moda kutoti zvinhu zvakazoshota chaizvo, saka yakazouya ikangofakwa but izvi zvandikudza izvi zvewaiti havana kuzochitaurawo kuti zvashotera. Ndofunga nguva kucheka zvimastrips izvo but hazvibudi nice, kushota kwazvakatoita uko asi hazvizobudi nice, hamuzvona. Saka ndonga vakacompromise. Munomu muchamuona before and after machinja uku, munochinja munomu muchapendwa ichabviswa iyi area yese iyi iri kuyaiswa zvokumadziro zviya, then firiji yaipindi ichaenda kuside uku, then iyi kira yedu yeupright hamunoti ichaiswa kupi, poiswa chakaita chifitted papapa tichavabvisa handi. Munomu futi mamusina siringi yemukati, mamusina ndangoti muone kuti muone kuti zveshuwa yakazopera siringi yachoni, mamusina futi siringi. Zvimastrips zvewaiti anandiudza kuti kunga zvakazondopera asi havana kuzotaura ichi chiri apa icho chachoda kutovhunika, nonga chavhunika chichiuya chichiri apa icho neapapapa izvi zvakazoshotera asi havana kundiudza hani mazvona izvi zvakashotera izvi, asi mabhodzi akakwana handi asina kupendwa nemakonesi because makonesi futi takamawedzera aya akatozobuda zvimwe zvimari, makonesi takazowedzera neizvozvo zvakawedzerwa. Saka neidzi tambo funga ndo panobuda tambo dzamagetsi apo, idzo dzitambo dzamunoona idzodzo mukoridho mese mamusina kuswa futi silingi namakonesi. Takatenga mamwe makonesi nemasingles. Saka chandiri kutaura ndezvekuti ndofunga baba vakazoti kuti ndichitaura kuti yekera kuti ndichitaura kuti zvimastripi zviya zvapera kuda vakati zvinozowandisa, ndobva vangonyarara. Ndofunga ndo zvandiri kutoona zvakatoitika. Saka but at the end of the day silingi yakazopera. So now zvayapera because ndinenge yakamisa futi kuti tipendi. Panozosvika December ese maketeni munemusika chamaona ndendachisa mamwe acho, but iyi ndio last. I see emergency ndo major ones, these ones are the simple ones pesera. So silingi yakapera, I'm happy. Takuchuya nesilingi paint. So antanga apenda silingi yose akapedza silingi yose ochizopenda mahouse.